Mangani nozwa ndova kubinga. Yeah. Isusu kwetu kubinga kwasiyabhuwa kuti tinobata fish. Kubinga kune vanhu vanotiza mota. Ukatodaro manje unosangana nematonga murodhi mumarabha unopinda bhizi. Itonyarara yako nyaya yetribalism. Tiri vanhu wanonzi. Ndanyarara. Uku tinovhima tine mbudzi zvese hwai zvese hapana chatisina. Unozwa ndakazona kuti muna Zambezi meme ndakanda chirauro baba. Chigo taura ka chichiri kuenda ndechemushini. All right. Hapana nyaya dzeusiku dzakadaro dzinonzi nyau dzosingwe. Ndakabva ndatenga kudhonza ndikadziva kuti ndabata something cheirema baba kuti kudhonza kukakata bude panzi kudhonza neparangu rete chidhonza unozva kuti ndakazongodaitso ndikuona ndahaka mambure net rakazara fish dzakasiyana miramba, mabhrimu, mataiga, korokoro, baka yawo inenge yakaoma. Apa yanga ichiri nyoroka. Haizi nyoro mani. Saka kukura kwese hauziye nyoro. Aiyo baka yawo chete. Nyoro baka yawo. Ngatingoti baka yawo. Nyoro. Ndakabata fish. Unozwa kuti ndikobata fish dzeje ndichidaitso. Ndakabva ndati ndazadza musaga ndichingocheuka baba. Ndakabva ndasangana neshumba yakavhura gano kuti ng'au. Bhabhalazy, shumba haidye fish. Shumba ikutoda munhu mupenyu. Unozoti pane kamudhara kairaure kumhiru. Ndikati mnhara ndikandiro Bennett vakakanda banga rere vanditamidza vanaritora vandati kushumba kwekwe rakabva rakaneti mbi vanzi kocho. Iwe ruwa yakati banga rakati chubwi. Uti chubwi mukanwa mune mateka unozwa kuti shumba yakabaiwa mukati yakarama yakastika ganwa. Kamudhara kaike kobva katanga kuti ndikuda banga rangu. Mudhara hona kabanga riri pashumba ndikuda banga rangu. Mudhara baba wangu ndo time dzandapepuka nauzorota futi hope dzakadaro. Unopenga hereo mwanizwe maroto. Handi hope haukwanise kurota zvinoitika.